vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 39 years ekuberekwa. Ndauyawo paplatform penyu kuti ndinge ndichizoreurura izvo zvandakaita, ende ndinoziva kuti nerimweni ramazuva mhiko dzose idzo dzandakabata, mhiko dzose dzandakaita nezvose izvo zvandakavimbisa, zvikwambo zvamadzibaba ava vakandibatsira, ndinoziva kuti nerimweni ramazuva zvinhu izvi zvichazouya zvichindiinetsa, zvichindirova, zvichida vana vangu, ende handizivi kuti panguva iyoyo zvinhu izvi pazvichazouya ndichazozvikwanisa here. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndainge ndiri marriage yangu, it was okay, there was nothing that was wrong, but mukoma ndakarwadziswa. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti murume wako, one, unozviziva kuti ane munhu wake waari kudanana naye. Number 2, over wazofind out kuti munhu uyo waari kudanana naye ihama yepedo. Worst of all, inini pandakazozama kuti ndinge ndichienda kunonetsana nekazini yangu, murume akandirova mukoma. Ndakarohwa zvekuti ndakaenda papolice station ndakavhunika ruoko. At that time mukoma, waiti kana ukarohwa nemurume so mapurisa vainge vasina basa nazvo, because izvi zvedomestic violence zvainge zvisati zvavako. Kwainge kusati kwava nemamadam aya echipurisa ekuti ukasvika papolice station ivo ndivo vanobva vahendla nyaya yako. At that time waitongoti ukasvika papolice station, seipapo pandakasvika pamapurisa ndakavhunika ruoko, vakabva vangonditi endai kuchipatara, then tichazoenda tunomusunga. Murume wangu akangotorwa mukoma, but ndokubva atodzoka, and akatodzoka achitofara, ndokubva atodana kazini yangu. On that same day mukoma, inini ndiri in pain, vainge vachitokotamisana mumba imomo mandainge ndiri. Ndakafila imwe pain mukoma yekuti ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichichema. Everything that happened mukoma, zvinhu zvekuti hazviite kuti zvinge zvichiitika kumunhu, because zvinhu zvakaitika kwandiri, I do not even wish it to any of my enemies, because it destroyed me. Zvakandidestroyera nema-emotions angu zvekuti pari zvino mukomanashi, kana ndakatarisa vanhurume handione munhu wekuti ndinokwanisa kupinda naye in a marriage. I just see someone that I can use for my own goals. Ndakazoti ndabva pamurume mukomanashi, life was still difficult, ende dambudziko nderekuti inini ndiri mudzimai akaumbwa mukoma. Hakuna murume asingadi kuti ange achiva neni, because ndisu vakadzi vaya vanonzi vane zvivakashure zviya zvakakurisisa, zvekuti pose paunenge uchingofamba murume wose anenge achingokucheuka. Saka ndakati ndabva pamurume mukoma, ndaitiwo ndizame kuti ndinge ndichingotsvakawo basa. Mukunotsvaka basa, it's either munhu aitotanga kuudza kuti kana musina kana kutombondipa henyu amai, panapa handingakuvimbisei kuti basa munoriwana. Saka ndakazotanga kuita izvozvo zvekurara nemaforomani, zvekare ndichingorarwa nemaboss of the companies. Ende ndaiti kana ndararwa sekudaro, munhu anenge ava kutyika kuti sometimes unokwanisa kuzozivisa mukadzi wake kana something will happen, ndobva ndazodzingwa iwe mukoma. Mukunofamba ndakabva ndazongotanga kupindawo chechi iyi yechipostori. Saka pasowe ipapo apo pandainge ndichinamatira, kubva musi wandakasvika ndainge ndakangomonera zambia rangu. Muprofita wepo mukuru wacho ndakatozviona kuti ziso raainge achindipa rainge risiri ziso rainge rakanaka. Ndikabva ndatoziva kutoti hondo dzangu dziya dzatotanga, ende ndaitoziva kuti kana muprofita akangogara andipa ziso rakadaro hakusisina kubatsirwa kwandichaitwa. But I was so wrong, oh boy, I was wrong. Saka muprofita uyu akabva azoti kwandiri, madzimai ndiri kukumbirawo nhamba dzenyu. Ndakabva ndavaudza kuti
nhamba dzangu ndichakupai munhu waMwari, asi kana kuri kunzi mukandipfimba nesituation iyi yandakatarisana nayo, handifungi kuti ndinokwanisa kuzoramba ndichitaura nemi. Inini zvandinenge ndava kutongoita ndezvekuti ndinenge ndava kukublokai munhu waMwari. Ivo vakabva vati kwete kwete kwete, handisi kukuchivai, asi ndati ndakatarisa upenyu hwenyu. Vakabva vatanga kudenura mukoma, vakandiudza zvose zvainge zvakaitika, vakandiudza kuti kubva musi wandakasvika nemukomana wangu tichiri mukomana nemusikana, ivo amai nini, amai vecousin sister yangu uya wekuzonditorera murume, hanzi vakatogara vachiva murume wangu because vainge vakatoona kudhara kuti iye kunyange at that time ainge asati ava nekamari ako katikazoshandisa kutenga imba zvekare nemotikari. Vainge vakazviona kudhara, ndokubva vazondifambira. Mukunondifambira vakabva vaita kuti inini ndinge ndichisemewa nemurume, ende ndo zvimwe zvezvinhu zvakabva zvawedzera kudestroya maemotions angu, zvoti pari zvino hana yangu mukoma handitomboinzwi ichirova because ndine kamwe kautsinye kaya kekuti neniwo ndakaitirwa utsinye. Saka who cares? At that time madzibaba ava vachidedenura kudaro when we were having our one on one, because vakandiudza kuti izvi zvandiri kuda kukuudzai madzimai ndiri kuda kukuudzai pafoni. Vachindiudza mukoma vakandiudza kuti ivo amainini vangu ava munin'ina waamai vangu, mushure mekunge vaona kuti uyu mukomana wangu uyu semunhu airoteswa kuti kumberi kwazvo iye murume wangu uyo ainge achiri mukomana wangu ainge achazova munhu ainge aine mari. Saka vakambozama kuti vange vachimubira zvipo zvake, ndokusaka progress yake yainge iri slow. Hongu imba takatenga, motikari tikatenga, but still progress yacho zvichitaurwa namadzibaba hanzi it was too small. Iye murume wangu ainge ari munhu ainge aine zvipo zvekuti aizotogumisidzira aswededzwa pedo kunyange nemapresidents chaiwo mumabusiness dealings awa. Asi ivo amainini vakazama kuti vange vachibloka zvipo izvozvo, kudzamara vazoona kuti since vainge vatadza kumubira chipo chake, it was far much better kuti mwana wavo ange ari iye anozoroorwa nemurume wangu. At that time mukoma nashi ndichinopinda mumarriage, chandainge ndisingazivi ndechekuti amainini vangu mukoma vakanditengera set yavakanditi set iyi mwanangu ndiyo yauchanoshandisa apo paunenge uri pahoneymoon nemurume wako. Ende vakatondipa set iyi mukoma tigere zvedu naamai. Ndakanyara zvisingaiti ndichiseka because ndainge ndisingadi kuti amai vangu vange vachizviziva kuti kumberi uko kwandiri kuenda ndiri kunorara nemurume. You just know that feeling iya yekuti unenge uchingonyara kuti amai vako she knows kuti kwauri kuenda uko uri kunorara nemurume. So ivo vainge vachitoita majokes neni, vakanditengera mukoma tuya tumaunderwear tuya twetutambo zvekare vakanditengera nemabra. Asi chatisina kuziva inini naamai vangu ndechekuti zvinhu izvi vakatanga vaenda nazvo kun'anga zvinhu izvi hanzi zvakabva zvanoyanikwa pazuva zvichimwaiwa. Hanzi imwe yainge yakaita powder iyi yainge yakazanganiswa mushonga, mudzi wakakuyiwa ukaomeswa ukaitwa powder zvekare ukazanganiswa netsvina yembwa. Saka izvi zvainge zvichiitirwa kuti inini ndinge ndichizosemewa nemurume. Ende zvechokwadi mukoma pandakazobatikidza murume wangu ndichimubatikidza kuti anodanana necousin sister yangu, munoziva kuti akanditi chii mukoma? Imimi hamuna kumbogara makaudzwa nemurume wenyu here kuti unonhuhwa kunge chidembo? Ndikabva ndati ndizvozvo munhu waMwari. Mukoma vakabva vati ivo vainge vandinzwira tsitsi, saka ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo kuti vange vachindinamatira. At that time ndainge ndichitongoroja hangu chi1 room changu mukoma. I was so desperate ndisingazivi kuti ndoita sei. Pano nepapo ndaipota hangu ndichiunza zvikomba zvangu because ndo zvainge zvava kutondipawo mari yekuti ndaiti ndikati ndikawanawo mari ndobva ndatumidzirawo kuna amai vangu nevana vangu vaviri vainge vagere naamai vangu. So madzibaba vaya ndakabva ndati kumba kwenyu kunenge kunoti netsei because iye mudzimai wacho ndainge ndakanzwa kuti munhu ane kamwe kautsinye. Ndikabva ndati kana muchigona henyu madzibaba munouya kumba kwangu kana kuti tinobva tasangana pasowe. Ivo vakabva vati alright,
if I am driving through your area ndichasvika nepamba penyu madzimai, umwe musi vakabva vazondifonera ndainge ndichida kutobuda, ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndiri pamba. Aiwa, vakabva vauya madzibaba tikabva tagara paya, ende pavakapinda mumba hana yangu yakatorova because ndakatozvibvunza kuti saka munhu uyu kana akada bonde neni nematsviro acho andakaita awa, handina kana senti mumba, hamuna kana chikafu, ndodii, ndoramba here kana kuti ndobvuma? But ndainge ndava kunzwa kuzvisema kuti kusvika riniko ndichingoramba ndichingorara nevarume vakasiyana siyana, ndichingopiwa zvimadhora zvima$2. I was tired mukomanashi, I wanted something with my life. So madzibaba pavakapinda mumba hana yangu yainge ichingorova, ndakagara pamubhedha, ivo vakabva vati aiwa nditsvakirei cheya, ndinogara hangu pacheya. Ndokubva tatanga kukurukura paya, ndega ndakatovhunduka kutoti madzibaba vachikurukura neni vakabva vanditi, hongu madzimai, pamakasvika pasowe rangu makati makapfugama, ende munongoonawo kuti kana makapfugama zvamakatakura kumashure kwenyu uku kuti zvinenge zvakashepeka sei. Ndokubva taseka paya, vakabva vati madzimai, kukuchivai ndinokuchivai, but ndafunga kuti ndinge ndichikubatsirai. Ndikati muri kuda kundibatsira neiko nhai munhu waMwari? Vakabva vanditi nyaya yandiri kuda kukuudzai, please musazoiudza kana ani zvake. Munondivimba here? Ininiwo ndikuda kuzivawo kuti munondivimba here ndisati ndakuudzai nyaya iyi. Then madzibaba vaya ndakabva ndati hongu ndinokuvimbai. Madzibaba vakabva vati kana muchindivimba kuti ndinge ndichiziva kuti munondivimba, ndinokumbirawo kuti munge muchiita bonde neni. Mukoma ndakarohwa nehana, but nekuda kwekuti ndainge ndichida kuziva kuti secret yavo yavaida kundiudza yaikwanisa kuzochinja upenyu hwangu, yainge iri secret yakaita sei. Vakabva vati nekuti kana mukabvuma kuita bonde neni tisingashandisirani minamato, tisingashandisirani chitsotsi, then ndinoziva kuti munenge mandivimba. Mukoma ndakabva ndati sunungukai henyu kuita zvacho zvamuri kuda kuita. Mukoma vakabva vasimuka paya ndokubvisa magemenzi avo, neniwo ndichitokonopora dress rangu zvekare neblouse rangu. Takabva taita bonde paya. Takati tapedza kuita bonde ndipo patakabva tazotanga kukurukura tigere zvedu mumachira. Madzibaba vakabva vandiudza nyaya yavo kuti vakatanga sei kunamata chechi yemasowe, kuzotanga kwavakaita iro sowe ravo, kuzosvika apo pandainge ndakavawana vari. Madzibaba ava vakabva vanditi ndine zvikwambo zvangu zviviri, zvikwambo zvangu izvi zvinopota zvichichinjana. Kune chimwe chinogara kumasowe chichirindira chiripo pamasowe kwemwedzi wose, then kana mwedzi wapera chinobva chauya kumba, chobva chaita mazuva anokwana kuita 7 chichiita bonde nemudzimai wangu. Inini ndinenge ndisingatendedzwi kurara nemudzimai wangu, kunyange mubedroom ndinenge ndisingatendedzwi kuraramo mubedroom make imomo. Then chimwe ndipo pachinobva chabuda chobva chaenda chonorindira chiri pamasowe. Zvikwambo zvavo izvi vakabva vati ndo zvinovabatsira, ende kunyange pandakasvika pasowe ravo vakatanga vandichiva, but zvikwambo zvavo zvakabva zvazotaura navo zvikabva zvati uyu usamuchiva nekuti tikuda kuti tinge tichizomubatsira. Mukoma ndakati ndaudzwa zvose izvi ndikabva ndaona kuti ichi chainge chiri chokwadi, because kana misodzi yainge yatozara yatojenga mumaziso mavo. Madzibaba ndakabva ndavabvunza kuti saka inini ndinokwana pai? Madzibaba vakabva vati ndafungawo kuti ndinge ndichikupawo masimba ekuti unge uchiita mari. Mukoma ndakabva ndabvuma, because situation yandainge ndiri kuti ndinge ndichiramba mukoma zvaisaita. Dai kwainge kuri kunzi ndai maikwanisa kuona chimba chacho chandaigara chinyeda, munoziva chinonzi chinyeda, so zvekuti ndaiti ndikaunza chikomba chairamba chakanditarisa choti asi chimbondiudza iwe mukadzi iwe, nerunako rwako rwose urwo rwaunarwo unoreva kuti unogara mubhagidhadhi yakadai. Munoona imba yaye yekuti kunyange ukazama kuti unge uchingoitawo smartness mumba imomo, but smart yacho inenge isingaitiki, because imba yacho yainge iine zvimwe zvitina zvaita zvekufufunyuka apa zviri zvesimende aya maziblock. Floor yacho mukoma wega wainzwa tsitsi, yakaita makomba ivhu zvaro. Floor yacho yainge yakangoitwa nesimende shoma, saka yaita
kwatanuka kudai. So madzibaba vaya ndakabva ndaona kuti zveshuwa vainge varipo pakundibatsira kundiburitsa muhuruva mumadota mandainge ndiri. Mukoma ndakabva ndabvuma hangu, ivo vakabva vati chimbofunga nezvazvo, ndokubva vabuda paya vakabva vaenda vakandisiyira mari mukoma. On that day vakandisiyira mari vakabva vati $500 iyi ndikuda kuti unge uchizonopa mwana wako 1 musikana. Vakabva vandipa imwe mari vakabva vati iyi chishandisa mari iyi ndo yauchashandisa uchienda kumba wonosiyira amai vako. So it was 500 plus imwe 1000 yavakandisiyira. Mari yakawandisisa yekuti kunyange murume wangu ainge asina kumbogara akandipa mari yakawanda kudaro. Mukoma madzibaba vaya vakati vaenda ndokubva ndagadzirira ndikabva ndaenda hangu kumusha. Ndakati ndasvika kumusha ndokubva ndangopa mwana wangu kamwe kamusikana kangu ndikabva ndati mari yako iyi yandakakuchengetera ndeyekuti kana pakazoitika zvinenge zvaitika kwandiri iwewe unosarawo uchitora mari iyi wobva waishandisa. Amai vakabva vati zvandainge ndaita zvainge zvakanaka. Vakabva vati mari iyi tava kuishandisa kuti tinge tichitenga mombe. Saka kutori nemombe dzemwana wangu idzo dzaakatenga nemari iyoyo yandakamupa. But mukoma kumupa kwandakamuita mari inhau yekuti ndiye wacho wandakasarudza kuti kana zvinhu zviya zvikazonzi zvinenge zvava kuda ropa, zvinhu izvi zvinobva zvazonotora mwana wangu zvonwa ropa rake. Ndakazoti ndatsoka zvangu kuHarare mukoma. Madzibaba vaya vakabva vandibvisa kuya kwandainge ndichigara. Saka pane umwe musi uyo wavakazondifonera, vakandifonera it was 11 p.m. mukoma. Ndainge ndakatorara zvangu vakabva vanditi uya kusowerangu. Ndikabva ndati ndinotya ini, vakati hakuna kana chauchasangana nacho nekuti ndiri kutokuona. Mukoma ndakabva ndaenda kusoweravo. Ndakati ndaenda kusoweravo kuya mukoma ndikabva ndatofind out kuti vainge variko, motikari yavo vainge vakatoipaka zvavo, but vainge vakaita zvekuihwandisa mune kamwe kachitondo. Ivo vainge vari vega zvavo pasoweravo vakatogara zvavo vari busy paWhatsApp. Ndakati ndataura navo madzibaba vakabva vati ivo vainge vachida kundisiya pasowe ravo kuti ndinge ndichirarapo pasowe ravo usiku hwose kuti ndikwanise kutanga kuita mari. Asi madzibaba havana kundiudza kuti kunorara kwandainge ndichazoita pasowe ravo painge paine chikwambo chechimunhurume chainge chichazouya chichizorara neni. Chakandiita pungwe mukoma nashi. Chikwambo ichi kana iri zisikarudzi yacho mukoma rainge rakaita zidanda. Zisikarudzi racho iroro ndakaitwa bonde husingaperi, zviya zvekunzi vanhurume vane misana yakasimba vanoita zvekuma5. Aiwa zvikwambo mukoma zvinobata basa. Ndakashandwa mukoma zvekuti ndakasvika pakufenda chikwambo ichi chichindishanda apa iko kushata iko kusemesa. Mukoma nashi zvinhu zvandakaita nekuda kwemari, zvinhu zvekuti kana vanhu vakasangana nechikwambo ichocho I think vanokwanisa kutongoti inini ndiri mwana waSatani chaiye. But pressure yandainge ndiinayo, stress yandainge ndiinayo, nemarwadzisirwo andainge ndakaitwa nemurume ndiwo akakonzeresa kuti ndinge ndichisvika pasituation iyoyo. Kunze kwakazoti kunoedza mukoma, then madzibaba vakabva vazouya ndikubva vazondipika up usiku hwose mukoma. Zviya zvekunzi kunze kunotonhora hapana kana chando chandakanzwa. Mangwana acho makuseni manje ndakazoti chando manje chotanga kubuda mumuviri mangu. Ndakavafonera ndichiita kubvunda kudai. Vakauya nemamwe mablankets apa mumba ndainge ndagara ndiine mamwe mablankets. Vakabva vauya nemamwe. Ndaita zvezviya zvekuti vaibhoilisa mvura vobva vaisa mvura yaya muzvima 2 liters vobva vaiisa mumablankets. Ndichingogwagwadza kudai nechando mukoma. Ndo marumbero acho andakaita iwayo. Saka zvikwambo izvi zvakasiya hunye mandiri. Hunye uhu hunoafekta varume avo vandinosangana navo. Mari ndinoita mukoma nashi, ndine mari, but kwete kuti mari iyaya yembiri yekuti
ndinokwanisa kutozvipembedza kuti Zimbabwe yose ndine mari. Aiwa, ndine mari yekutoti amai vangu kumusha uko vagere muchirungu chaimo. Mwana wangu ndiye wandinochema naye, nekuti any day anokwanisa kuzotorwa. Saka madzibaba ava vakabva vazogara neni vakabva vati, zvandakakusarudzira ndezvekuti zvikwambo zvangu izvi zviri kunyanyira mudzimai wangu, saka zvinondichinjanisa inini nemudzimai wavo. Saka ivo madzibaba ava vakabva vazoti kwandiri, zvikwambo zvangu izvi, the reason as to why ndakakusarudza inhau yekuti zvinonyanya kuwandira kumudzimai wangu, saka ndikuda kuti iye ange achizowanawo mubatsiri. Saka ndakabva ndaparikwa pazviri zvikwambo izvi. Mabenefits ndiwawo ekuti zvinondipawo mari. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kana mukaona chikwambo chakandirara, matyisiro achinoita nekusemesa kwachinoita, munokwanisa kutoti ya, munhu uyu shuwa mwana wasatani chaiye. Apa mwana wangu ndakamupa 500 US. Kumupa kwandakamuita 500 US ndokutenga kwandakaita upenyu hwake. Can you imagine? Zvakangoma hazvo veduwe.